am a winner. I am a winner. Yes, yes. That you gonna start by me. I am a winner. My man, Magadiko Tiripo and now Penny would say, could he say Kumba? Wrong time in Marova Chupati. Eh, you rumble my Japan and getting the Western Union up, put up not negative Bono Kurumura Kamari Kanka Katumirwa and Banwanga Queen Great. Eh, Akatumira got $300 Kamari Kato Kasho Mazunjakato Momera. Eh. Ngonotorawo kuti tikongwasa kutsaranzura tsaranzura chete tiita sei eh motikari yakafa ndakutoita zvemakombi yakafa nengirikina dzichi gearbox ile yakatsemura sampa eh yakauraya nemakara nemakarburete sakafa saka hapana ini upenyu wemakombi ndina kuujaira eh nayo mumbano wangu akatumira mari wekuingland. Eh, ini wana wangu wese wali kuingrand kind. Wokutanga kari unengrikini uyu Foster ari abroad ka. Foster ndo baba wa Gauden Sega ane gara munengrikini ane gara mutebru mountain mjube ari msaru joni mazuru red doma aru. Eh, basikana itu eh, vese wali kuingrand mudiku yeo ye prosper kute shanda aru shanda kwa boni mashevu. Eh, wow, zaka oma. The guy in the down to the kamari kacho, ah, greater sequel. Manje makumba acho ane wanika pakari paparumbo pfura. Upenyo kira makumba na kuja, kakara kabozi. Magadiko! Tiripo! Umbo mirika kumbi, ziriku pfure. Oh! Nduda kuenda pa Western Union hapo nduda mbono koromora kamari kakatumirwa nemvana wangu uye musikana mukuru amai wane green warera atu akatumira ka $300 eh saka ndokanda kuti mbono tora pa nengrini pa Western Union hapo eh aiwa apa pane still man nengrini kama senior citizen old age kakungosvika pakare paya paya chero paine kuri akasvika kudongosvika nechipinda eh aya. And the combi zacho,